Dumela dumela makhulu, the nyaya metician is back. Mhuri yeZimbabwe, ndauya ndine nyaya ndasangana nayo yekuSouth Africa, kuti ZANU PF yekuSouth Africa yabvuma inoitwa ANC. Ndo vakagara vangoripo panyanga, because munongoziva kuti ANC yakangoti vachingowana independence yavo, hakuna opposition yakazombopinda. So kunoku vanhu vekuti vari musame WhatsApp group neZANU PF, but ivavo manje vari kubvuma kuti we failed communities. Ndipresident wacho ari kutaura izvezvezvi. So mhuri yeZimbabwe, pandasangana nenyaya iyi yakanyorwa pabepa yakanzi, "The South African President Cyril Ramaphosa has conceded that access to water is one of the biggest challenges that the country's communities have been facing. In December, President Cyril Ramaphosa also apologized to the people of South Africa affected by the cholera outbreak in parts of South Africa. Supply of clean, safe water on tap is one of the promises given the people of South Africa way back at independence in 1994." Ndopavanga vakatopromisana muna 1994 kuti aiwa, tichakupai mvura yakachena, tichakuitisai zvese zvemvura chinchi zvekuti munenge maacorrect. But ipo zvino vari kubvuma kuti aiwa, vakundikana, vazvitadza. Mapromises vakapa zvavo, because havasirivo vanga vapinda vaRamaphosa ka, pava vambopindawo vamwe vakuru vavo, ndopakatanga mapromises iwa. But zvinhu, kana mapromises asara, zvinenge zviri mupati zvinhu zvavakapromisana, asi vari kutadza kudeliver. Ende unoziva kuti yanguva yeelection izvo yava kusvika, vakunyebera kuda kureasona nevanhu manje kuti aiwa, tapa takundikana, tabvuma. But ko kuti vangosiyana nazvo hazviite, vanotongoti aiwa, tabvuma, vachitongosesekedza vachidaro, mweya ndisesekedze. But zviri nanewo hazvo, vanotombobvuma ikoko pane zvatinoona nekamwe kanyika, so kamwe kacountry, so hakuna anobvuma. Unochingonzi tiri kutorova wani, inga tiri kutoita wani, but nechemumwoyo vanenge vachiziva. Mhuri yeZimbabwe, ndava nenyaya iyi kuti ndisiyire kwamuri imimi kuti what's your take? Munoionawo sei nyaya iyi, kuti umwe ari kubvuma, umwe ari kuramba, muchicompare nesituation yeZimbabwe? Tell me kuti unoionawo sei nyaya iyi wakaitarisa.